Yo, what's up guys? Welcome back to my channel Nose Media TV. Can I first time make a panel? Please subscribe, comment, share, like. Hello guys, welcome back to another video Nose Media TV. Can I first time make a panel? Please subscribe, comment, share, like. Today in the video, watch the video and enjoy. Then move on my comment. Thank you guys, may God bless. Makadini. Depende madio. Ndinofara chose. Amen. Ndikuona welding machine. Munaita basa rei pa upenyu. Ndikugadzira ma window frame, ma door frame. Basa rako riri right. Mari yezera rako iri right. Mari yezera rako yakanaka kugona kuendesa vana kuzvikoro yakanaka chaizvo. Mari iri kupera pakudhakwa. Amen. Usanyanya wanza kudi? Kudhakwa. Zodhaka. Basa rako aiwa rinobhadhara. Unoziva mari inouya ichiti apa waita welding wapiwa $20, apa waita $5 inotoda musoro. Because ukaita zvekutamba unotanga hausi kubata mari. Ndainenge chitika uya $10 wobvisa 5 wombotenga doro nevamwe wako. Ikauya imwe wobvisa 3. Mari inouya zvishoma. Inoda kunyatsosungirirwa. Inoda kunyatsodi sungirirwa. Ukaita zvekutamba unongozvingoibvisa yese. Ukazoweka kuti imari yawakashandisa kana kuti yawakabata unowe shocked. Saka musanyanye zvinodhaka. Anditika? Musanyanye kutora zvinodini? Zvinodhaka muna 2024. Vamwe venyu handi muri kuona vamuri kushanda nawo vakatenga maproperty akawanda chaizvo. Imimi inyaya yekutora zvinodhaka masara zoita kunge vamwe vanoshandisa mushonga pabasa. Variko hava vanoshandisa mushonga asi pakesi yenyu imimi inyaya yekunyanya kutora zvinodii. Doro hari kubvara muchimbosvika pabasa matangana naro everyday. Muno daro so mazvizwa nekuti uchienda kuchechi chaiko tarisa uone kuti uri kutosweta. Because ukagara muchechi manje handitika kana wamborowa kirango manje zvinopikisana neanointing body yobva yatsva manje. Ona kuti tese tiri kusweta but zvako zvine ka abnormality kazvinako so kuratidza kuti doro riri kupikisana neanointing patakagara panapa. Sorry ndakutaura zvisiri izvo, ndangoti ndikudzidzise kuti usanyanye zvinodhaka. Handitika nyaya yenyu ndeye yamawinga kuchechi chii chiri kunetsa? Ndane chemo chaninacho. Takaberekwa tipo 7. Ukutanga ndini. Omwe wangu 6 vana baba wao. Ini kuna baba wangu asida kundiudza amai wangu kuti baba wangu vari kupi. Saka vazukuru mwana wangu ina watobvunza kuti sekuru wangu ndoona kupi. Katusha ndoita sei. Vakabvunza amai vakutaura kuti andiziona baba wako. All right. Makaberekwa muri 7. Imi ndimi first born. Ongo. And these other 6 they have one father. Exactly. Wana baba wamwe chete. Ongo. Imi muri mega. Ndiri ndega. Saka amai havasi kuda kutaura kuti baba vari kupi. Amen. All right. Wana wenyu wakabvunza kuti sekuru vari kupi mwengu kuti handizivi izvi. Muti handizivi wana wangu. Azviite kuti nditaurira vazukuru kuti vana vangu kuti handiziona sekuru. Saka ndauya pano ndikumbira kubatsiro. Unoziva kuti chii? Ndinogara taura kuvanhu. Kune zvimwe zvinhu zvamusingafanirwe kutsvaga. Zvamunofanirwa kungosiya zvakadaro. Wapanzwisisa ka? Andifanira kusiya zvakadaro. Aiwa ndiri kuda kutokudzidzisai kuti muupenyu kune zvimwe zvinhu zvatisingafanirwe kudini kudhiga tichitsvaga. There are some things that you should just leave. Don't go deep 60 kilometers underground. Kune zvimwe zvinhu hama dzangu zvamunofanirwa kungodii, zvamunofanirwa kungosiya. Elimele liphonga uzichiya. Ndikuona unge
izvozvi maifana kunge mutori kubasa muchitoita nyaya dzenyu dzekuwelda mapanzwa dhani kuzotsvagana nezvipi. Sei ndiri kudaro? Handisi kuti vanhu havafanirwi kuziva kwavanobva kana kwavanoberekwa, asi ndati some things, not everything. Some things are better left. Andina kuti musatsvage vana baba wenyu, handitika asi ndiri kuti zvimwe mubate mazwi kana ndichitaura. Handina kuti zvese, zvimwe zvinhu paupenyu zvakafanirwa kusiyiwa tisina kuzvidhiga kuzvitsvaka kuti tirarame zvakanaka, kuti tirarame tiine mufaro. Uda kuti uzive baba wako? Hongu. Uda kuziva baba wako? Hongu. Alright. Makapiwa munda kumusha, akakupai munda ndiani? Hanzvadzi yaamai. Ndo akakupai munda? Hongu. Alright. Ko akakudamburira stendi yekuwaka ndiani? Ndo hanzvadzi yaamai futi. Akakupa mombe ndiani? Ndiwo hanzvadzi yaamai. Ndo baba wako iwawo. Kana uine mari enda nawo ku DNA, ndo baba wako chaiwo.